Mambo zvava kudaiwo achava mambo ndiani? Sezvo mabongo asina kana mwana mukomana. Ndikuona hangu ini ndakakodzera kuva mambo. Iwe choboka ukwane wewe. Nekuonda kwakaita kungakodzera kuita mambo iwewe. Ndisu masimba takasimba. Ndinokodzera kuita mambo. Kwete iwewe. Onzo. Varume, ngatimbomire kupikisana. Ngatimirire Gurundoro vauye vatiudze kuti achaita mambo ndiani. Rafero, aureve nhema. Kumachinda atoungana kare. Ndiso chaizvo mwanasikana wamambo. Makasununguka yenyu kugara pasi. Ko Gurundoro asati asvika. Hongu mukunda wamambo havasati wasvika ndo watakatomiriro pano. Lelele. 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 Angwanani mbudu wa mambo. Tamuka kana mamukawo ndokumbira kuziya kuti ndiani achazove murume wangu pavarume wagere apa. Uyezve achazove mambo wedunhu rino nekuti baba wangu washaya. Okumana. Ndarakidzwa. Kana padada kurora. Mwana wa mambo. Fana kuita gomo. Rodzi chirenje. Mune bako rimo. Fana kuita chuma chirimomo. Auya nacho. Yakutora mwanasikana wa mambo. Mazvinzwa here. Gurundoro, mugomo matiri kuenda umu. Hari here. Gomo mangwira kuiwa. Unotswaswamu. Undiwa here. Yazvinzwa Gurundoro. Takusimbisa zvi. Wamusiwete kuti. Wakumana. Nokwanza kuchisunga zvinhu mfana. Tenda Gurundoro, totenda. Ndikuona sekuti Gora ndiye achadzoka nechuma nokuti akapangama. Mukunda wamambo, ini ndinoona sekuti Tsito mukomana wekusviba maningi uya ndiye achadzoka nacho. Ini nemwoyo wangu kundirambira ndikuona saGora achadzoka nechuma. Zvakanaka mukunda wamambo. Pakanaka, rega tione wadzoka. Alright.
varumeka. Ini zvikanzatora mumukundo wamambo ka. Ndinotonga mese mina nagora munotopota makundipfugama imi. Hayi unonyimbira vanhu iwe. Inini ndinotonga kozi ndakati simbe. Andiona ndindakakodzera. Kuti iwe. Varumeka. Ukundoona kusendonda but muri kuperekedzeni unotora chuma kozi ndichachiwana ndiri 1. Iyo usafungoti ndiwe godeta mambo yonzo. Ini ndinototo mambo kuzvinzo. Kochi baba mukwenda kupi wewe? Kuenda kwenyu kumurufudza. Kuti ndikuenda kupi? Kunotora chuma. Dara kwada. Bonzo aseku. Una tape yacho kana ni. Aya. Wakomana, sita ndichamuone kumashire kwangu. Aenda kupi? Oma tungopera komana, tungopera omana. Wafamba sei? Wafamba sei? Wakomanaka, zvezvo zvakatarwa zvezvo omanaka. Muno mune zvikara muno. Gatendi omana, handi omana, handi. Asa mara mbozva sei mapera turi kuita musango muno? Tukupera. Zvezvo zvakatarwa zvezvika. Apa takuzopera wakomana. Apa ka izvo zvataita izvi ngatifanire kutozvichenjera omana, tafanira kutochenjera. Rinosango rino kusvika tasvika kwatiri kusvika. Because ini nditoda mukunda wamambo. Hayi nditomuda. Muda we. Akuma varumeka. Ndoda kumbosvika pandimbozvibatsira. Zvinguva shoma. Ukumuzo kudzoka. Uzvibate ikoko. Takumbozorora hangu panapo. Chobo. Kutora chokwadika. Zverwendo ini zvandikunda. Chokwadika. Kana uchida hako mwana wamambo ka. Tora hako. Ini handichada. Ndakudzokera kumba. Because tiri kuitira wamwe wedu wapera. Saka ako tiri kuenda uko kwakaoma hayi ndakudzokera. Aiwa shinga hako. Hayi ndakuenda. Ndakuenda semurume. Ndakuenda. Dzokera hako chama. Ndinofunga kuti vakafira musango vese ini. Charo nene hana yangu yakutorowa. Regai tione mukunda wamambo. Chenda nanchera mvura ndane nyota. Pakanaka mukunda wamambo.
zikomo kwa zinakumira kumushini. Ko chichaiti. Ah, ndinogara basi. Kwakanaka here gurundoro zvamandishanira kudai. Pakashata. Ndaraizwa kukumana. Watsakatika wese. Asi. Pane mchinda wana kudzoka. Ndiyedza kumukadzi wako chuma.